Dumela makulu, the nyaya meditation is here. Muri Zimbabwe ndasangana nenyaya pano iri kunzi Malaba vanofanira kusiya basa nepakanyorwa muzvina business tendai mashamhanda anoti iye Chief Luke Justice Malaba ngavasiye basa nenyaya yekutungamira benji rine hori nyaya yebonde mumatare edzimhosva uye kupiwa mapepa emhosva dzakakonzeresa kuti vanhu varasikirwe nebhizimusi ravo. Vakanyora tsamba yavo kuZimbabwe Human Rights Commission, gurukota rezvemutemo Zimbabwe Anti-Corruption Commission, Zimbabwe Gender Commission pamwe nasachigaro vekomiti yezvemutemo muparamendi. Akasike kutanga muzvina bhizimisi uyu achinyorera kuJSC mukati memakore mashomari. So muri Zimbabwe nyaya tiri kusangana nayo pano ameno vari kungonongedzerana hori. Zimbabwe apa ndo Chief Justice ndo chibaba munongovaziva ndo vaya vekuzongoti vakomana veMDC muna 2018 vaenda vachiti takabidzwa election vakangotarisana vakangoti tikuda proof comrade ndobva vabudisirwa vakatanga kuudzwa the fulcrum chichi zvikanzi bo chiti pai ma11 ndobva aratidza atadza kubuda vangonzi ba hapana nyaya apa ndo munhu wacho ari kutaura kunzi aiwa ngavasiye basa nenyaya yewar and stuff zvinhu zviri kunyorwa panapa. Asi muri Zimbabwe inini sanyaya meditation ndingandangova panapa kuti ndingosiya nyaya kwamuri mumaoko enyu imimi ndimi majaji chacho majaji manyama ekuti munobva mangotaura kuti aiwa dai ndakatokumirira mucomment section kuti mundiudzewo kuti muri kuionawo sei nyaya iyi muri Zimbabwe makazvitarisa. Inini changu chete kubika nekubvongodza ndobva ndangopakura, imimi ndimi muchazondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iyi in the comment section.